na Shumba Murambwi, Muria, Murisi, Zizwai, pamusoro vakuru vemusangano vari panapa, pamusoro vakuru vesvondo vevhangeri, pamusoro vemamwe mapolitical party vatikuta, ndoda kunyanyotenda tezvara vangu Sabhuku Muliswa Shumba Murambwi vari panapa. Hazvisi kutambirikaba kuti nhasi taunganira baba Muriswi. It's a fact that we can't accept. It's a reality that we can't accept. Isu vamwe takasenza naye for a long time. Pataka foma MDC muna 1999. Takabva ku National Working People's Convention vanoziya musi wa 26 February 1999 pano pa Hillside. Tichizoloncha musangano 11 September Murufaro Stadium. Takatanga kukambeina muna 2000. Takatanga kukambeina no vote ye constitution. Muchiri kuyeuka. Yes. Referendum yakaitwa musi wa 10 na 11 February 2000. Ndopa takakambeina ipapo. Tabva pa referendum ipapa apa. Takabva tapinda mu candidate selection process yemusangano. Iko zvino vanhu vaakurovana kuti vaite ma MP. That time taitotsvaka kuti toitani. So we had to look for people. I remember Harare Central iyo yakatinetsa. Takambotsvaga vanamukoma Brian Kagoro. Brian Kagoro was our first target for Harare Central. Hazvina kufamba. Patazonotsvaga Mai Mupariwa. But my mparuwa wanga waenda kumfakuzi. Duvatazo chaga Mike Oret, Angaru Catholic Commission for Peace and Justice. Diaga zwa accepta reluctantly. Duvaita candidate wedu weku Harare Central. Ini nakandiri ku Harare East. Uchi ai uya negweta rainzi muzenda. Ku Harare East. Anga ine motikari yake ye white so. Cressida. Ya hai manisa ki vroom vroom vroom. Oite ma burnout zake so. So Uchi na Muzenda vai supporta ma urban constituencies emu Harare, including Hatfield ya Taurwa na Ramashakada. But I gona kuimba steric Uchi, and he was a tall man, big man. And for some of us, Zaiti kachamazo, Uchi is coming from the corporate world. He's a renowned debt collector, but arikuuya kuzoti supporta struggle. Taiwan zoita ma meetings ku Northside Community Hall ku Borrowdale. Ndoko aiuya Uchi ikoko. Zvisinei, Mike Oret decided to leave Zimbabwe. So a lot of us said, vakomana vaivai, pana Muzenda, pana Uchi, one of them should replace Mike Oret. Zvisinei vachangirai vakanzwisisa Uchi akaita candidate wedu mubai election yakaitwa muna April 2000. Uchi became the member of parliament for Harare Central. Awe in parliament tatine ma giants in parliament iyo yekutanga iyo. Vana Paul Tembanyati, vana Innocent Gonese, vandaona panapa, vana Lemo Juda Jongwe, asata vasati vamusunga, vana Professor Walshman Nube. So my days iwayo tatine strong koka system yaitungamirwa na baba Gibson Sibanda. So taenda mukokasi toti iwewe uchari demotion yakati, iwewe uchari demotion yakati. Iwo uchabvunza mvunzo wakati, iwo uchabvunza mvunzo wakati, uyo uchabvunza mvunzo wakati.
vauchi vanga vasati vane confidence yekudebata semunhu anga ari munyowani. So taizoti kana takuruvana nezanu pia vana huchi taivaisa pamberi muchiri kuziva gore riya rataka kwakadhibhetwa Stock Theft Act. So zani yaida kudzorera mutemo wekuti kana munhu aba mombe anofanira kupiwa mandatory 9 years. Wavanga vabvisa so soon after independence in 1980 zani had removed mutemo iwoyo, but because of the land reform program ma chef ezanu PF anga ane mapurazi anga atorwa kuvarungu, saka vanga vada kudzora mutemo iwoyo we Stock Theft. So takasimuka na Paul Tembanyati, takasimuka na Gonesi, takasimuka na Huchi, tikata but you can't be hypocritical oka and allow kuti munhu mutema aba mombe, mombe inoita $200 aende kujeri re 9 years, asi ukaba $200 unopiwa fine. So we fought ZANU-PF. Saka pa response yakaitwa na Patrick Chinamasa kudebate ratanga taita ndo paakanungana na Roy Bennett, muchiri kuyeuka, akati we Roy Bennett matseteguru ako akatitorera munda muno, ndo pakabva Roy Bennett ari kudenga kwekuya achienda ukoko zvikanorovana na Chinamasa ikoko. Vana Huchi ndo vakazosimudza Chinamasa kuti Chinamasa chisimuka mwana wamai, ndo Chinamasa ishumba ndi Huchi. Tazo ita zvakaitika 2005 tasara tava shoma paya. 2005 yanga kaoma, pane ime time yakaita zvinhu zvakakwira, maprice akakwira. So vachangire vakatanga kuprotesta, but pakuprotesta paye paye party yanga yatosplita 50-50. So havana kuwana support yepati, vaifamba kubva kwavo kustradhaven vachienda kuharvest house vachiprotesta, but munhu awaifamba navo netsoka anga ari murisi zvizvake, vachibva kunumber 2 Lindhurst vachipinda mutown vaifamba vari 2 nevakomana vesecurity yavo. Patakazoenda kucongress yatakaita muna March 2006 murisi was our MC, muchiri kuyeuka ku City Sports Center. Saka ini ndinaita constitution, I was the one aita ma constitutional amendments. So takaona kuti so president vachangire vakati vakauya vakati pane vanhu vanoda kuisa mu standing committee, but kuti vapinde mu dogs war ye congress zvinonetsa. Saka ndichadawo kuita ma presidential appointments, ndo pataka creator mama secretaries kunyanya secretary for land, because vaida kuisa there was a doctor that he wanted to make the secretary for land. Vatazo creator secretary for elections aipinda mu standing committee. That's how vamurisi zvizvai got into the standing committee after the 2006 Congress va appointwa na President Changirai. Ku appointwa kwakaitwa na President Changirai yanga reflection ye trust yanga ina va Changirai kuna Morisi zvizvai. They the special relationship, but special relationship yaitobva kuna mai Changirai. Waiona Morisi ari ku 2 Lindhurst aichera gomba so Murisi uya uyu, oisa zimusoro imomo, oisa matomati, oisa onion, obika musoro. Saka Murisi waimuona ari kukitchen namai Changirai wosvika pepe, mauya chimbodyaiwo unoza musoro uya une brain ka. So waitodya brain yabikwa na Murisi. Yes. So takasenza nemurumo makore akawanda parliament e I think it was the 9th parliament, Morisi became a shining star
Murisa angaine relationship na vamu tenda yekuti challenge mutenda and mutenda would be slow to react. So I'm a challenger. I think I'm gonna my whiskey lesson somewhere. So I challenge a mutenda. And the strategy that I got in the parliament yangere kuti tirivashoma. Kunyanyene patata dzoka after the by-election ya 26 March. Taizwa tirivashoma. So we needed to utilize my spaces that I got in our tirivashoma. So that in the frontline team yedu ya iti Baba Charlton Wende, Shumba, Temba Mliswa, Vauchi, Vana Chukwinya, Vana Madzimure, Daona Mushoriwa, Adipanapa. So they don't call Kasa to a man as Tunita see. But Murisi, Angari, the full pregnant of Paoma, I'm going to go Tuka, I'm going to go Tuka speaker. So mukaenda mahansard, you see kuti Murisi ane notoriety ye the MP aka dzingwa namutenda kufura munhu wese. Because he would fight him, he would fight him. God. Murisi was a human being. Tingataure zvimwe, he was not a politician, he was a human being. Ano kufonera, ano ya ku office kwako, pane time ya aka uya ku office kwangu. Zvinhu zvanetsa muna February takagara muzuva akandita baba I didn't baba watawanda he never called me tonight me type baba watawanda kana vamashakada vai vati baba wamake akati pasvika politics dzedu hapapa tofanira kuramba takabatana. He was very clear about that. I ine gift yekuti he could transcend my political parties ese. So ndo kona kuona achitaura Nevan Miss Zanu PF, but yeah, that gift, Yakutara Nimun Wese, because Murisi, more than anyone else, puts Zimbabwe first. Yes. That's why it's one Van Varipana Pavese, you are a testimony, Yamurisi, what Murisi was. Ailaka, Agayerudo, he was a human being. My testimony at Taurwa, Navama Shakada, my testimony at Taurwa, ne twin brother yake vaseso zvidzai. There was a permanent confusion between zvidzai and zvidzwai. So they were made best friends by nature. But ndichauya ku history yacho why mambotaura zvemadzidza ndichapedzisira nenyaya madzidza iyoyo. So my testimonies of a human being tarasikirwa hama dzangu. That what Zikana, we lost Murisi Mzosakat by people who try.
ava vanonzi vana shumba murambwa vemaza dana soko so regai kutaurei zvakaitika kuna soko ainzi makati angari kwa mutoko so makati akadhifitwa I don't want to go into that history yekuti akadhifitwa sei nana nehoreka vedziva guru so vamudhifita makati uyawo vana nehoreka vaivebva vazviti tisu tana shumba nyamziwa that's why vana mabudya achizviti shumba nyamziwa because vanga vadhifita soko uyu ainzi makati but you know vana soko kavanokwira makomo vogokwira miti so vana nehoreka vakadhifita makati nekuti vanga vamupa haranga yainzi vanjapa that's why ukaenda kwamutoko izvezvizvi it is the only region in Zimbabwe ina mamambo 2 vanjapa nachief mutoko mapereka akashaya manje manje vanjapa vachokoro vakazova succeeda vachiriko vanorora varume it's a matrilineal system that's the history actually so she was rewarded for seducing Darawens Makati who then sold his secrets to this lady so vana shumba murambi sekuru vavo vainzi vachivhingivhingi so vanga vari soko so kudhara kana waida respect waifana ngwe negona bosi kwakusina madhigiri yekunzi handi doctorate uyu oro ndi mister so kana wango uchida kurespectwa waifana kuita gona these days toona ngwe magona zvinhu zvechin'anga zvisina basa but in that culture yedu iyoyo wainefa une gona so chivhingivhingi anga aine gona rekuba aiba mombe so iwe une mwene mombe yako yeblack ine nyanga dzakadaiso uzoona yebrown but nyanga dzacho dzakambodaiso so chivhingivhingi akazodzingwa nemubudya shumba nyamziwa kunzi watipedzera mombe adzingwa paipai akabva aenda kumarondera kwamaa kuti marondera nhasi kwakune kazin yake yainzi svosve hanimuziva kuti ana svosve ndiana mukanya so akagara nekazin yake svosve asi munhu wake uyebva watangafuta wemumbe ani mazvoona ndokubva adzingwa ndokubva aenda kwachivi akambopfuura akamboita dzito mumasvingomu but it's a story for another long day ndobva azoenda kwachivi ndokubva anoita mambo vazviti ndaashumba asi shumba inorambwa nevanhu because ndakarambwa nevanhu vekwamakate nevanhu vekwasvosve asi kana muchida kuzoona kuti murambi ndisoko munozotarisa pai pandambotaura kuti vanokwira nzizi vanokwira makomo mukaona shumba murambi muliswa uyu anonzi bhuru ane vana 20 munhu wacho iwowoyu munhu wacho iwowoyu munhu ane sekuru vake vana makate vekwamutoko so imi vazvidzai pamati tiri vemadzinza homu muri vemadzinza because shumba murambi isoko akabva kwamakate kwamutoko muri sizvizvai rest in peace my brother thank you very much oko kuna chigwangu haiwa tinotenda chigwangu nemashoko
Magona matibazira unana shumba amwe zvona ari shumba panapa asingazoti vanongorova na sokose su. Nguva yedu iri kufamba sanguva ya